maititi nokutendai inzwai marasta pane nyaya ndoda kugadzirisa kana mazogara tawanda nadaka na Freeman ndoda kuona ma-HKG ari mukati umo tawanda nadaka na Dr. asi zvinoitika kuseri kwestage ukazvitsanangurike yemambika HKD boss my general anytime aka muri kukaziya here aka kanonzika yaka kanonzika chii Kambucha munhu wese simudza chauri kunwa mudenga kana uchimwa mhepo simudza mhepo kana uchimwa jecha evapeni chona pavanonzi panopisa mapepi shamari yake nasi bata ruoko rwe shamari yako musimudze mudenga kana usina shamari bata munhu ari pasaiti pako musimudze mudenga muunze muri danger zone nembare chinohwani muimbire imfa pachagwandokure Zazigure, Azida, Tegawa, Watigure, Jodi Pisa, Toro, Ture.